Yakaitika manje Mudzimai ndaibuda nguva zhinji chienda kumabasa. Uchienda kumabasa kudaro baba? Ndichienda kumabasa saka pano pamba paigara tsano ndakavatsvagira imba kusera nzanzi yacho buda nibudo. Aigara kusero ko imba asi muri muyadhi muno. Saka tsano manje zvavakaita. Right tsana vanda vasiya pamba panapa. Nekurwadzwa kwavo ndaigara navo zvakanaka. Vakabva vati umwe musi akati ha hanzanzi yangu chii chiri kunetsa. Vanzi vakabva vamira panhingi napo pamusiwo apo pedhoro maigara mukomana. Umwe mufana vanzi aenda kuwindo. Uye anzi aenda kuwindo so tsano vakazofona kwanga ndiri vakati ndabata chi ndabata chikomba. Hanzadzi ine chikomba haatsano musatoro munhu yengaende. Chikomba chaiva ani zita racho? Ndicho Kedha wacho iye. Kureva kuti mimi maigara pamwe chete naKedha akazova chikomba chakatora mudzimai wenyu. Saka tsano ndiwo akatozobata nzadzi ichibuda umba. Mwana baba wamwe chete amai vamwe chete. Vabva vazofonera kumusha. Kumusha kwemudzimai wenyu? Kwakwana tsano kwakaberekwawo. Ndekupiko? Hanzi kuboche kwaMutare. Vakatobva vamutsa musha wese. Vakawadza kuti tsano vakatora munheka. Sisi vamwe ndavaziva ndeunhu wavo. Chikomba hachina kurohwerwa here? Chakarohwa natsano. Asi chakarohwa chakamhanya chaizvo. Imi mai vekupi pakaitika nyaya? Ndakandiri kunyabhira kubasa. Vakabva vangotiza nechikomba? Havana kuzombodzoka futi. Vari vanhu vari straight ka. Dambudziko rinenge riri pakutora matano. But manje vanhu vacho haisi straight yangofanana nechi nomuuraya. Hapana zvandikaona kuti action yacho ndingasimbise nenyaya yekuti chi sezvo ana mbuya vangu vachitoziziva izvo zvakatorwadziwa nenyaya yekuti kokupera kwegore kwese mazuva acho awanda hapana grocery riri kuenda. Saka vakatobva vaziziya vakabva vandifonera futi. Wokona mbuya maizikanwa nokuendesa magrocery? Koye Kedha chikomba chinyowa nichi hachina hachiri kuendesa? Hapana. Zvakatofarana. Enda havatombomuziva futi ava. Vakatoti aiwa kuno kwatidi munhu akadaro. Ndakatsana vanenge vachitaura kwambuya kuno ndakararama hwandikatsana. After waitika that case. Kedha anoita basa rei? Musoni webhutsu. Chigarisana mukomana vasiyana vakaita mudzimai wake. Uyo ningini saka ndakazogona noone mudzimai ndiye yakutoya kuti nditaura kuti Kedha vaita mupedza yakaroti ye Irene. ndikati hope dzacho dzadziri dzichi andisi ndangoti aizozvoona mimba sinzi ndandimunhu vaasina kutasisa ndipataka kutanga kuyanga Opa makanzi mimi ndarota ndadanana nemi. Ndo mamati dzawira mutsvanda semunhu anga asina. Ndandisinawo ndikaita sei. Madanani. In fact tichitori mundofamba oenda ndichitouyawo tobva mukubasawo inga ndisina kufuna totanga tonosola light rangu ratobvawo pawindo toita sei mutomushanyira mutoona maigona kutobva pamutomwana amba menyi aizotoya mutoona kuti munhu atoramba makadanana kwenguva yakadii kusvikira uyo muchinda uyu azosvika pakuzviziva kuti mukudanana? ndingangoti ndezve 3 days.
Vanana 3 days akazokubatikidzai kuti muri kudanana ndiani? Vari tsano kavari pakuti vanga vakuti mhanyisa bati muchinda wenyaya yanga asitori kune akazodedzerwa kuti kune zvaitika. Saka makazoita sei papa? Makama matozongobva mukatorana here the same day kana? Atongobva takazoti tanga kutotsvaka sei pamutorana pamutorana.